Ngatichengetane. Kana chirwere chauya mumba, garai pasi mutaurirane. Veukama ndo vari so judgmental, vanotijaja. Nobvanza ainyanya, aiti zvinoenda nepi. Ngazvirege kukubata nekuti achipedza muromo weyane kwaari kutoendawo. Pamwe muri mungoro imwe iye haana kukudza. Maybe bitterness iri maari yekuti haazokwanisa kutaura kuti naivo vari kusuffer the same fate with you, but he cannot tell you because vada kupreserve dignity yekunzi ava ndo vasina kumbobvira vabatwa nacho. But let me tell you, my sister, my brother, haungaite dignity inokunda in 1 day old child. It's impossible. Ndiwo utiwo yako dignity you organized wakarongeka ndosaka usina HIV unenge uchitonyepera vanhu. Ko mwana akazvarwa nezura naye. Zanetsa moyo Zanetsa moyo